Thank you for tuning in to Zim News Beat TV with Robert Tapfumaneyi. Mkoma makadii? Ndiripo yenu makadiyo baba? Tiripo inini. Zita ndiye? Ndinonzi Mofati Spinyu. Mofati? Mofati Spinyu. Spinyu. Eh. Oh, Ndobva paMurewa kasi vabereki vangu vakabva nekuMalawi. Ah, nditi. Eh. Eh, vakabva kuti ah, ndi paMurewa. Eh, chokwadi. Saka vari kupi izvi vabereki? Baba vari kwaBhora. Eh. Amai ndo vari kuBotswana. Vari kuBotswana. Vari kuBotswana eh. Vachiri vese kana kuti mumwe nemumwe akwake uyu? Ah, mumwe nekumwe akwake. Handiti. Eh, ndizvozvo. Aiwa, zvinotambika. Chokwadi. Ndakanzwa mandifonera mukoma mukati mune dambudziko. Eh, saka chatinokurudzira ndechekutaura chokwadi. Ichokwadi. Uyewo zvakare ndoziva kuti nyaya dzine chekuita eh, zvinhu zviri spiritual izvi zvinosumudza maemotions akawanda stereki. Chokwadi. Anogona kupedzisira akuwedzeredza kuti nyaya yake inyatsoita se Inake. Isibe, but aiwa isu hatite se Aihe. hatite izvozvo ndosaka muchiona zvinhu zvedu tichirekodha. Chokwadi. Eh, mangwana kana zvakuzonetsa tiita kuti hausiri weri wakataura Aiwa ndizvozvo. marambiro unenge usina Unenge usina. unenge usina. Ndichokwadi. Handitika? No, pari right mukoma. Saka dambudziko iri rakatanga sei? Dambudziko iri rakatanga ndiri mukomana. Eh, inini ndakakura amai vangu vachinditi inini toda kuti uroore mukadzi wekuMalawi. Oh. Ehe. Saka pakukura apa hongu inini ndaitotenderana navo. Handisi kuramba kuti chii ndaitotenderana navo ndichiti aiwa ndoda kuroora chii mukadzi wekuMalawi. Sekuti ndandiri mukomanawo ka. Eh. Zvandanga ndiri mukomanawo ndizvandaitaurwawo naamai zvaita sei? Eh. Zvanga zvakarurama. Eh. Vachiti mwana wangu ndoda kuti uroore kuMalawi, eh, mukadzi wekuMalawi ari right, zvakadai. Neniwo ndichionawo kunaka ni kwazvo. Saka kuda amai nababa vese ndewekuMalawi. Vese ndewekuMalawi. Alright. Eh. Saka ndakaona kunaka kwazvo kudaro. Saka ndichikura ndichikura ndakutiwo vasikana ndichiita sei ndichiita sei. Bva ndazosvika nguva yekuti ah ini ndada kuita sei? Ndada kuroora. Eh. Saka zvandanda kuroora kudaro ndakaona kuti ah zvekuMalawi zvezvi ah zvakutaka kundiomera. Zvakutaka kundiomera. Yako. Nokuti uchifamba unonzwawo nevamwe wako Eh. kuti ah iwe wauda kuenda uku unozozvikwanisa here mangwana. Eh. Plus unoendawo kumaporofita uchiita sei uchifamba fambawo uchiita sei wozoudzwa umwe kuti ah iwe kwadi uchiudzwa mamwe advice nevamwe. Eh. Vandati inini ndakagara vandati ah no eh, zvandada kuroora ndoita sei. Vabereki vangu vakaita sei vakandisunga vakandigara bhampa zvekuti havasi kutomboda Kuti roora wekuMalawi. wekuMalawi. Kasi baba vangu asina zve baba vangu asimo munyaya iyi. Alright. Baba vaingoti roora wawada ndomuda. Eh. Saka pakazoita nguva yekuti ndakati ah inini ka kuti nditi inini ndiroore regai ndingoite plani dzangu. Vasikana vese vandaiuya navo amai vangu vairamba. Ndakauya neuyu wotuka, ndakauya neuyu womushaudha, ndakauya neuyu kuti. Saka ndakazoti inini ndati ndoita sei inini. Vandasangana neadzimai vangu vandinawo apa. Vandadanana navo. Ndadanana navo kudaro saka ndakadanana navo zvevhiki 1. Vandaona kuti ah munhu zvemba ari kuita sei? Anozvida ende munhu anokwanisa kuchengeta imba ende zvandiri kuda kune munhukadzi zviri maari. Vandamudza iwewe kana zvangu kana kwangwara ndoda kuti unditizire. Ndoda kuti unditizire. Wonyeba kuti unochi une nhumbu. Saka adzimai vangu vatawirirana for sure newo wanga vachidawo mumushawo. Vaita sei? Vataita zvinhu izvozvo. Baba vangu indi havana kupopota, vakangopopota kwenguva kadiki diki. Vati ah alright ndoda kuita sei? Ndakufonera amai vako ndaudza ndo zviri chi zviri kuno. Sikana anga atizira. Eh anga atotizira. Aigara vaito taitogara navo pamba. Alright. Pamba veyo vaigara kuBoysky ndichigara ku kumain house. Alright. Eh atizira kudaro nebhegi rawo zvese. Vawafonerwa, vawatanga kupopota. Baba vari kupiwa. Vari kuBotswana. Alright. Handisi kuda kana kumbomuona pano. Handisi kana kumboda kana kumuona kana kumboti akapana pamba pangu handisi kuda kuita sei? Atsiki. Vandati ah, oh, vakapopota baba vati Gore nini? ripi? Eh, muna 2011. 2011. Yes. Vandati inini ah ndingaite sei? Regai nditaure nehama yavo. Imi iwewe chiita sei? Chienda kunogara nehama yako uko. Ini ndichidya ndichitora chikamba chikafu ndichikuinzira kupi? Ikoko. Takaita kanenge ka 2 to 3 weeks tichidaro. Taita 2 to 3 weeks amai vadzoka vauya kuZimbabwe. Pane hama yavo yaigara pamba pedu. Vayadzingwa pamba. Zvanzi ndorufurira chi hama yako. Eh tagara kuda vanditi inini hande kuMalawi. Vataenda kuMalawi. Vandati ah sezvo amai vangu vagumbuka. Ah mukadzi uyu rega ndiite sei? Ndimusiye. Ini bva ndamutaura ndikati ah iwe chimhomera tione zvinosvika kupi. Vataenda kuMalawi vatasvika vandatozveshuwa ndakatosvika vandatotsvaga musikana. Ndatsvaga musikana vatatanga kutofambidzana ndichikwidza ndichienda kuMalawi. Apa reason yekuenda Malawi yange iri Yekunotsvaga mukadzi. Oh. Tasvika tatsvaga mukadzi, tamuwana mukadzi uya. Ndaenda kekutanga, handina kuvaudza kuti ndo zvanga zviriko. Vandadzoka, vatanga kuramba tichidanana, avo vawazvinzwa. Vatadzoka kechipiri, vataenda. Taenda kudaro, musikana uyo amai vake vavati, ah, inini kuZimbabwe kwete, kwaita kure, dai mamuri muMozambique mamuri nani. Uyu musikana uyu ndaona zveshuwa shuwa ava, ndanditori kuti nditoti inini kana zvaita ndinotoita sei, ndinovasiya, ndotora musikana upi uyu. Kasi chakazoitika manje ndechekuti musikana uyu amai vacho akaramba. Vatadzoka kuZimbabwe, vandaramba ndichidanana nani navo. Pandinoramba ndichidanana navo, ndadaro vaita mimba, vaita mimba kudaro, amai vazvinzwa futi, vasumuka kubva kuBotswana, vauya, vataenda kuMalawi. Hama dzavo vati takutsvagira mukadzi, mukadzi wavo foka sei wakamuramba. Ndakati, ah, sezvo zvamataura hazvina chakaita sei chakaipa. Ndakangobvumirana semunhu, ndanga ndango munhu anga desperate kuti ndingaitiwo sei, zvinhu zvanga zvandiomera, ndaiswa pakona, plus nguva yacho zvinhu ndaizvi ndasingazvishandiri, ndaingoraramawo nekupiwawo. Saka kupiwa ndokwanga kwakundikonesa kuti ndiite sei, kupiwa ikoko ndokwanga kwakukonzesa kuti ndiite sei, ndiite zvinhu zvavari kuda. Ndabva ndatsodzoka kuBotswana, tabva kuSouth Africa, Malawi, tauya munomu. Ha, tagara tagara, mukadzi uyu dambudziko rakazoitika nderekuti zvanga zvakaoma. Ndaiti ndakarara, ndandisingarari, ndaingoita semunhu akafa. WokuMalawi uyu ndakatogara naye, ndaiti ndakarara naye, takarara mumba, takatoya naye kuno kuZimbabwe. Ndaiti ndakarara, ndaita senge ndakatofa. Kuvhunzwa kunzi mangwana makuseni, ah, ko zvakazodai so, zvakazodai so, nezvino ndakataura newe ndibaba wakundibvunza, waingoti ndandisinganzwi kuti ndikaita sei. Ndagara futi ini manje ndakuzozvibvunza ini kuti ndakarara kusei, ndiri kuzongomuka mangwana makuseni, ndingori munhu, ndingomuka mangwana makuseni. Ha, vandangoramba zvichingodaro, zvichingodaro, zvichingodaro. Adzimai angu ava vafamba neni, vafamba ndiwo manje vakazvitakura kudaro, vataenda kune mumwe muprofita. Ndandatoona vakadzi vaviri. Aiwa, uyu aigara kwandaimurendera, ehe, uyu achigara kuMpamba, sekuti ndiye ari kudiwa nani nevabereki. Saka amai pandagara naye kudaro, takuona kuti zvinhu zviri kuitika zviri avo, vafamba vafamba, vasvika bva kuti, baba, tainzi baba Tino nguva yacho, zvanzi baba Tino handi vangu, nokuti vangu atoone mwana kacheche. Zvanzi handii kupi, pane zvandanzi ndiuye ndikutorei muuye. Zvikanzi muprofita bva asvika, bva zvanzi, nai baba, sanzu ramada kutakura iri munorikwanisawo here? Ndakati, ah, inini sanzu randadoda kutakura handisi kuzviziva, handisi kukwanisa kuziva zvamurikuita sei, zvimwe zvamurikutaura. Zvanzi, baba, ndaona muna vakadzi vaviri, zvamuna vakadzi vaviri imimi, sanzu rimwe renyu ramakatakura iri, ah, ndaona rakuremerai mangwana, ndaona kumberi kokuti kwaita dambudziko. Semunhurume munongoziva kuti unongotora zvinhu sezvisina basa. Ndozvandakazviita inini, ndakafunga kuti ava vasenge vatipa munhu sekuti aitondiprofita asina kachi kana gemenzi kana chii, akangobuda jura. Ndikati, ah, mhene ikoko ndizvozvo. Ndasvika kumba rimwe zuva, tagara tagara, ah, mumwe mukadzi Haana kukupai kundiso here, nyange zvenyu musanyanya zvigamuchira? Hapana kundiso akandipa. Akangondipa munamato, akangoti endei munoshandisa munamato, chingwene munokanda papi, pamba. Vanhu anokanda paya, zvagara zvinenge mwedzi here, pakaita mukadzi wanogara pamba pedu, handichahangu kutaura nezita rake, akasvika avati, ah, imi, ndaona matsimba embwa, ah, akakura kudaro pahwindo penyu baba Tino. Ndakati, ah, matsimba akaita seiko? Ndisiri munhu anga ndanditori mumba, mukadzi wangu iye avamhanya, vabuda panze, vamhanya vanotarisa, zvikanzi, ah, ndifisi, ndifisi chiiko, ndifisi? Aiwa, fisi ndi ibere. Ndakati, bere muno mabhora, bere muno mabhora rinowanika kupi? Bere muno mabhora munomu nenguva inoyi bere hakusisina kuna bere kana one. Ha, tatendera tatendera, tazveshuwa baba vangu vauya vatarisawo, vatobvumawo zveshuwa kuti, ah, zveshuwa ndiyo ibere zveshuwa. Ha, tati isusu akomana, saka zvariri bere, chii chiri kukonzera kuti bere rive pano? Tabva tafonera amai kuBotswana, zvikanzi, ah, hazvina basa, zvinowanika. Rimwe zuva baba vakamuka mausiku, vakanzwa mumba muchitaurwa. Ha, vatarise mumba, hamusi kuita sei, hamuna munhu arimo. Vatarise kuno, hamuna munhu arimo. Ha, Mangwana kuseni vanitaura kuti baba Vini mune zuro mumba maitaurwa munomu. Plus panze paifambwa kuita senge mombe. Ndakazama kukumutsai kakawanda zvisingaite. Hamuna kuita sei? Kumuka. Saka ndakabva ndagumbuka. Ndabva ndataurira amai ndakati amai mukadzi wamakandiudzira uyu wamakandipa uyu. Mukadzi uyu ndiri kuona senge anobuda usiku. Ndakatoti ndakati ndinoona ndakatoti unoroya ndichimunongedzera. Abva tanga kuchema. Eh ini bva ndati ini handichadzoka papi? Pano nokuti wakatora mukadzi muroyi wakamuisa mumba vana vese vanoita sei vanopera anodya zvaakabereka ihuku iri kudya mazai ayo vandatanga kugarisana naadzimai vangu ava ndagarisana navo ndagarisana navo ndagarisana navo musikadzi uyu vasunga vatorwa vaenda kubotswana anga asina mimba naamai akaita dzinenge two years ana amai indisingaonane naye takadzobva adzoka ah, vandati amai vangu vauya vanditi ah, iwewe ka chinodzosera mukadzi uyu kumalawi zviite zvakanaka vandadzokera naye kumalawi kumalawi kwako takasvika pabhodha vatakakunetsana vatasiyana mumwe vaenda kwake mumwe vaenda kwake vandazomutsvaga vatawanana futi vandamuti hatikwire bhazi vataenda vatasvika kumalawi vabereki vake vasvika vasvika kundishauda vatanga kundishauda vandati aiwa ini ndoda kuti munzwisise tinzwisisane nyaya iyi kuti ndo nyaya iripo ini hazviro kuti inini mukadzi naandisiri kuda mukadzi naandiri kuda but dambudziko ndo raita sei ravepo iri e, ndasvika ndanorara usiku mangwana makuseni pamba ipapo kasi ndakatsvagirwa imwe nzvimbo yekurara ndakarara kudaro ndakatanga kurota ndakaita senge ndikurota ha bva senge pane munhu apinda pandakaita senge munhu apinda bva ndazoti parapanyo zvekutomuka chaizvo chaizvo kutomuka kutogara saka ndakabva ndanomuka nogara paipai ndakabva ndoona senge ndakatoona kuti munhu kuti vhupu ipapo bva ndati ah chii apo ndine mukadzi uyo manje kuti amuke haasi kumuka amuke ndati iwe ndati ah bva ndangoti ah sezvo zvinhu hapana ndingaite sei rega ndirare ndiri kungoti rega ndirare kudai bva ndanzwa kurumwa apapa ndanzwa kurumwa kudaro ha mangwana makuseni ndichitonotarisa kudai ndiri kutoona pakatorumwa zveshuwa shuwa bva ndasumuka bva ndaenda kuna hanzvadzi eh, eh, mwana wemunin'ina wamai vangu bva ndasvika bva ndamutaura ndakati ah ndakarumwa nezuro apa zvandakarumwa kudaro handisi kuziva chakandiruma chii zvikanzi ah handi vanhu ava ndinovaziva pawakatora mukadzi uyu ndaida kumbokuudza kuti vanhu ava havaite saka ndakazofamba nemafamba ndafamba ndafamba ndakunosvika pane tangoti takunokona takutonosvika pane mumwe munhu aibatsira vanzi mumwe mukadzi vandidedza zvikanzi nhai mwanangu e, nokuti chichewa ndinonzwa ndinotaurawo zvimwe vanditi nhai mwanangu chii chakakuta kupa kuti unotora imba iyo unoziva here kuti mukadzi wako akambodonha parusero ndosaka uchimuona pfungwa dzake dzinoita senge dzakaita sei dzakataika ndikati woo saka vondabvunza ndikati ko nhai seku e, e, am, sisi nokuti munin'ina wehanzvadzi mwana wehanzvadzi yamai vangu ndisisi ndabva ndati ko nhai sisi makadi kunditaurira nguva dzese kuti ndoko zvanga zviripo ndakaregera kutora mukadzi uyu zvikanzi ah mai taichazvitaura sipana mama hazviiti hazvitauriki Vataenda kune munhu aibatsira uye vasvika vanditi ah wakarumwa usiku vandikuona senge nyoka vandipara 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 vapabuda mazino maviri anibuda mazino maviri eva andisa mushonga zvanzi aiwa zvaita zvakanaka vaida kuti unofira mberi because waida kusiya mwana wavo zvikanzi ndasvika ikoko vandibvunza kuti wanga uri kubva kupi ndichitongonosvika vandibvunza kuti wanga uri kubva kupi zvikanzi vanhu vauri kutaura nezvava vatobva pano izvezvi vakabva pano izvezvi vachida mushonga womupfuhira chinwa mushonga uyu kuti usazokanganiswi bva ndanwa mushonga uye uye ndichitonosvika kupo bva ndagara pasi ndagara pasi kudaro ndichinobata sadza riye ndichinodai o ndiri kunzwa riri kunwa zvinge zvinhu munhu akanganisira imomo bva ndataura ndikati ah ini chikafu chamuri kundipa ichi handisi kuchikwanisa mamune muviri muriwo muviri umwe wacho wanga uri muriwo wederere derere rakasanganiswa nedovi umwe wacho wanga une nyemba dzidze dzakunotanga kunosvika dzadze bva ndichinodya nyemba kudai ndiri kudya zvimwe chete kasi chandakaita nini ndakaona kuti ah ini handichakwanisa ndika ndingodya hangu sadza because muriwo handisi kuita sei handisi kukwanisa kuudya bva ndadya sadza rega ndadaro bva ndanorara mangwana makuseni takangoita zve 3 days bva ndati ah ini ndakuita sei ndakuidzokera eh, iyo bva wanditi kwete hausi kuzodzokera handei wasvika bva waenda neni bva waenda neni kun'anga yavakaenda neni zvanzi iwewo mwana wedu haasi kuita mimba ndosaka kuda kumuramba vaenda vanomuita zvavakamuita vakaita sei vakaita sei ndanga ndakagara ndakatarira vakasikuudza n'anga kuti eh, Pavakasvika kun'anga vakasikupresenta nyaya yavo vachiti taingei? Vakasvika ivo vakati mwana wedu ari kurambwa nemurume uyu nekuti haasi kuita mimba. Inini handina chandakakwanisa kutaura chokwadi ipapo, ndakangoramba ndakaita sei, ndakanyarara. Vaitwa zvaakaitwa, akapiwa mishonga akaita sei, vanzi buritsa mari. Ini chandakakwanisa ndakanzi buritsa mari, vandaburitsa 300 250 kwacha, vandaisa vandavamuisira mundiro yake, vandapedza vandanyarara, vatanzi sumukai muite sei, chiendai zvenyu. Vatauya kunoku, tauya kunoku, vanda ini vandamuti ini handisi kuenda kupi, kuBotswana, ndikusara kuno. Amai vauya kuBotswana, vamutora futi, vaenda naye kupi, kuBotswana. Vaanogara about 6 months kuBotswana ikoko, vadzoka, vadzoka naye, vadzoka naye kunoku. Ndopavakabva vati ye chichi, vawataura zvakaita zvawataura, vawanditi munofanira kuenda kuBotswana. Ava ndaudza ndakati ah no, ndakuita sei, ndakuenda kuBotswana. Vatomboramba ramba kuita sei sei, vandati aiwa rega ndingoende maivhinitasa situation yedu yatiri tiri kutotambura, sometimes ndinokwanisa kubatsirwawo muwane upenyu hunenge huita sei, huri nani. Vatasunga vandaenda kuBotswana. Hongu ndakasvika kuBotswana ngo ndatanga kugara nawo semukadzi wangu, ndakagara nawo semukadzi wangu. Situation ndichiti ichachinja, haina kuchinja, yakazoitita bad to worse. Zvanga iri ikoko ndakutotongwa zvekuita senge ndisiri munhu. Ndakataura decision yandataura, ndakutoitwa sebenzi, ndakadai so ndakuitwa sebenzi. Ini vandakataura ah alright, ndada kumboona mukadzi wangu, kune mwana ari ikoko, ndoda kumbosvika kunoona mwana ari kuita sei, ari kurwara, zvaari kurwara ndo zvandakatoa. Zvakanzi aiwa handii tese zinini, ndada kuenda kupi, kuZimbabwe. Vandasvika kuZimbabwe, vandadzoka kuno nemukadzi uyu. Tadzoka kuno kubva ndataurira ava, ndakati inini handisi kuita sei, handisi kudzokera. Vandanonyeba kunoti kwangu usina kubhadharwa rendi, vandati ndinoda mari yerendi so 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 so, nokuti tidzokere tese, kana musina kundipa mari iyo handitese handidzokeri. Vandipa $15, vandanobhadhara rendi, vandatora awa, vandatiza nawo, vandaenda kwatinoti kumagamu, vandanohwanda ikoko, vandanomira ikoko. Vanditsvaga, vandifonera, vandazo vandifonera, vandifonera ndichiramba kudaira. Awa vanditi dairai foni, vandadaira foni, vandati ini namai handichada sei, handichadzokera kuBotswana, zvaperera ipano, ende ndokukutanga nekupedzisira, handichadzokera kuBotswana, ende handichada kuzvinzwa zvemukadzi uyu. Imi uyu mukadzi awenyu, nokuti inini handichada chi mukadzi uyu ari kundishungurudza. One, hawachire baba wangu. Two, anomuka kuma12 o'clock dzemasikati, wakamubvunza anytime anenge anokwanisa kuita mamudhu ekuti haachada zvekutaudzwa, haachada kuitwa sei. Vatora mukadzi, vadzokera naye, vadzokera naye, vanogara nguva vari ikoko, vanonetsana, vanonetsana ikoko, vanetsana, vanetsana, vanetsana. Mukadzi uyu vanomuti vanokwira, vanopiwa mari, vaienda kubhodha, vanobatwa nemapurisa. Abatwa nemapurisa because anga asina mapepa akakwana, vanodhipotwa kuMalawi. Ava vadzokerwa neimmigration yeBotswana, sorry, yeBotswana. Adzokerwa, vadzokerwa neBotswana, vafaindiswa, vafaindiswa, vayapera nyaya yakadaro. Uyu vaenda kupi, kuMalawi. Apa kuenda kwaakaenda kuMalawi akaenda ane mimba manje, ane mimba kudaro. Achisvika kuMalawi, vawandifonera kuMalawi, zvikanzi wadzinga mwana wedu sei, wayaramba mwana wedu? Ndikati no, ina handakuramba mwene, mwana wenyu anga ari kupi, kuna amai, ina handisi kuziziva nezvi izvozvo. Ndabva tatanga kukakavadzana, zvawanditi uchazviona. Ha, ndati uchazviona, ndikati ha, ini rangu ndiri handina dambudziko nazvo. Bva ndatovati ndezvenyu izvo. Uku kuna amai vangu vatatanga kukakavadzana futi, tatanga kukakavadzana, kukakavadzana, vachiita sei, vachiita sei zvavanoita. Ndangoti garezve, mwana wangu ane 1 year 6 months, abva angorwara, angorwara zve aa wekumalawi akatiita zvakanaka, akatozvara mwana, akatozita mwana wake kasi akatanga kuzvara ndani, ndo adzimai vangu ava. Mwana akangorwara zve 2 weeks, 1 week, 1 week netumazuva, but paakaita tu 1 week ipapo anga ari right. Rechi 1 week raringoti pfuure 2 days idzi akangooma, akangori maoko so matete vavo adzimai vangu kungooma, haana kudzikira, haana kuita sei, akangooma ane makgs ake iyayo, zvekuti mwana anga akasimba, anga akasimba, mwana akangooma akadaro. Vatangotorawo mwana, vataita sei, tatora, vatanonoviga. Tano hatisati tanoviga. Takanga tiri panhamo. Vatafonera amai. Amai mwana afa, afa kuno. Zvikanzi ini handiuyeko. Wani ndakakuudzai paairwara kuti ini handina basa naye. Handisi kuzouyako. Amai zvikanzi horaiti ndiri kuuya. Wanditi tiri mwana takungoti zvekuma 12 12 tada unoviga mwana. Amai vafona vachiti ndiri muHarare. Uya ndikubate maoko. Amai muri muHarare ndikubatei maoko mundibate inini ndindafirwa ndimafirwa munofanira kubatwa maoko sei uyai ka kuno zvanzi handiuyeko uyai kuno ndikubatei maoko baba nemunin'ina wangu vese bvawaramba zvikanzi aiwa zviite vasiye vagare tese vagare ikoko vaite zvavanoita titabva taenda unoviga mwana taviga mwana nekurwadziwa bva ndasumuka bva ndaenda kusouth africa ndanoshanda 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 but zvinhu zvanga zvisingafambe zvandanga ndichitarisira kuti zvingafambe ndaiti ndakabata chunhu kana ndakati foni chaiyo chaiyo ndasikagari nayo yaingokwanisa kungoti anytime yofa zvinhu zvekumupa zvinokwanisa kufirana zvese kawani ha ndobvunza kuti chii chiri kukonzeresa zvinhu izvi handisi kuziva tapedza kudaro vandati ah orit isusu tapedza south africa rega tidzoke kupi kumusha vandafonera baba ndababa ndakuita sei ndakudzoka vandadzoka pamusha ndagara pamusha kudaro amai vafonerwa mukomana adzoka zvanzi musamupe imba ipapo handisi kuda kana kumbomupa mukadzi wake mwana vake vese handidi kuvaona pamba ipapo baba vati aiwa mwana wangu ka ndiyo first born yangu ndinoda kuti igare papi panapa ah, tanetsana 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 baba vanditi gara pamwe panapa hapana kwaunoenda sei kwaunoenda ah, tagara tagara e, ma, tongoti mwedzi yapera iyo ndopakatanga ini ndakabva ndiri kusouth africa ikoko sorry ndandiri kusouth africa ikoko munin'ina wangu ndakamutora akauya kusouth africa e, pakaita nyaya yakaitika yemakuhwa yemakuhwa yekuna amai e, vatanetsana mukadzi wangu vanetsana nemukadzi wamunin'ina wangu vatadza kutaudzana vatadza kutaudzana kudaro e, mukadzi iyeye avadzima kutonu kana kundimhoresa anga asingandimhorese kana kutaura neni anga asingatauri neni ndopandafa ndopandafa ndauya kuno kuiye avanga akubotswana akubotswana vananzwa kuti ah in the three weeks abva kusouth africa aane motikari atenga motikari ndikati ah munin'ina wangu atenga motikari ndikati e zvanzi atenga motikari ndikati ah aiwa pakaita sei pakanaka munhu kubudirira mumhuri zvakaita sei zvakanaka ndadzoka kuzimbabwe ndopandadzoka apa ndakutogara ka ndasvika ini ndati ai ndine maplans angu andinawo ndoda kutengawo kamotikari kamushikashika ndoda kufambawo nekamotikariwo ndiite sei sei ndambozama ndaenda kukaribha kuti ndichinohodha matemba ndichiita sei ndichiita sei mari ndichitobata but mari ichingopupuruka ndabata mari yapupuruka ndabata mari yapupuruka ah ko chii chiri kumboitika vamboenda kwamutoko ava zvaramba pasina kuti mari mari tiri kutoibata zveshuwa ende mari iri kutowanika but iri kupupuruka nemhepo ha ndati nditoita sei ndikandati ah adzimai zvinhu zvaoma izvi toita sei rega tingogare tingoone zvakamira sei masvondo apera aya mani ndopamutsa muromo wese ndati a ah, nda tatanga kumunini wangu tatanga kuti handisi kutadzana pese apa mukadzi wake ari kuita makuhwa ari kuita sei ari kuita sei ari kuita sei ini ndiri kuramba ndakaita sei ndakanyarara azondiona ndakagara nemumwe mukadzi wandakagara naye ndikuti ah mwana wangu inini haasi kugona muchikoro zvaasiri kugona muchikoro e, inini ndiri kuda kuti mwana wangu uyu dai pampa ne eh, inonzi chikoro vaive vanoita zvespecial class special class iyi kuti mwana wangu uyu akati fundei achiita mbichana mbichana anodzidza zvakanaka akapfuura apfuura kudaro vaenda kupi kumba uku abva adzoka futi murume wake vaauya auya abva atanga kutukirira atanga kunditukirira ai ndibva ndagumbuka bva ndaenda kwaari vana shamwari inini wakadaro ndikukuuraya nokukurova ndikukuuraya nokuti zvamuri kuita kaizvi handisi kuzvikwanisa handisi kuzvikwanisa nokuti ndaneta nazvo tatukana tatukana ndada kumurova tabatwa namudhara taita sei taita sei ndobva ndazosvika panguva yekuti ndamutaurira ndikati zvamakaita ndiri kuzviziva imimi naamai mune zvamakaita mwana wangu inini makaita sei mwana wangu makauraya mwana wangu upfumi hwese hwamuri kudya uyu imba yese yauri kuvaka iyi iri kubva kune iropa remwana wangu nokuti iwewe naamai vako muri kuzivana nekuti upfumi hwamuri kuita in this space of time matenga benzi matenga imba maita sei zvinhu zvamawanazvo ka zvawandisa zvokuti aa kana chai chai ari kushanda munhu ane mari chai chaiye ari kuzvikoniwa ah, But tatukana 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 tabva tanyara nyaya yaita se yanyararwa. Amai bva wazofona manje. Vafona iyo mbune vafonera baba. Vanzi ndanzwa kuti vatukana vakomana. Alright, mina ndikusendere message pafoni. Vasendera message vanzi mukomana enda kakuudzai kuti handidi kumuona pamba ipapo. Inini manje zvikanzi anokonzeresa chaos pamusha. Haasi munhu. Ende chandoda kukuudzai munhu iye achapenga. Achapenga e, kana kuuraya munhu. Ndakati ah ndichapenga kana kuuraya munhu apo ndo zvanga zvada kuitika futi apa zvishuwa shuwa ende ndandatopfekwa nechimweya chandandisiri kuziva kuti chimweya why e, zvikanzi achadya achanhonga svosve nemuromo nhonga nesvosve nemuromo ndiri kuita sei ndagara ndiri kuita sei ndiri kukuona ndokuri kutoitika muupenyu hwangu izvezvi ha e, ndichitongonoti rarei usiku hwacho ihwohwo ndandakarara ndakatanga ndinobatwa madzikirira bva ndamutswa naadzimai ndamutswa navadzimai bva ndanga ndine bute randanga ndinaro saka ndandakaribata ndakaridaiwo ndakarara hameno chandanga ndipoti bata ramba rakabata kaita sei nemaoko bva ndarara ndakadaiwo bva ndaona ruoko daiwo bva rarwisana nenorwangu da kubvuta chi bute riye bva ndapepuka bva ndati ah chii ichochi bva ndafemba bva ndati ah ndikada kufemba bute riye bva ndafemba bute bva ndafemba bute riye ri bva ndazvidira dira ndichibva unozvibudira kudaro ndangoti rarei ah bva tanga kubatwa nemadzikirira ndibva ndavamutsa bva ndavadira dira bute ndabva kudaro bva ndati ah, ndati gari gari bva batwa mwana uyu mukomana uyu nemadzikirira bva ndamudira futi bva zvapera ndangoti rarei bva ndati simudze musoro ndandisina kutomborara ndosimudze musoro ndakaona chinhu ichi chinoti kwakwanyu so chinoti kwarakwanyu pandakanoti tarise kechipiri bva ndati ana pasisina bva ndaudza adzimai ndati ah nhai adzimai ndaona chinhu chanchiri apa apa chaenda kupi hameno chinhu apa ndagara ndagara e, musi wandakakufonera vandakakufonerai ndandiri right ndandisiri kurwara kana kuita sei e, ndangoti garei e, ndakanzwa kubatwa pagotsi apa masikati masikati ye ndabatwa pagotsi bva ndabatwa panapa maziso bva ndatadza kunyatsoona zvakanaka saka ndandine shamwari yangu shamwari yangu bva ndamutaurira shamwari inini handisi kunzwa zvakanaka zvese zvandiri kuita izvi handisi kunzwa chii zvakanaka ndiri kurwara zvandiri kurwara ndoita sei ndoda kuenda kumba zvanzi aiwa shama unzi akatarisa une situation yauri ndatimbomire titsvage chii tione kuti tingaone mari tingatsvage tsvage tumari here vandati ah alright mira tv vandangoti ah kana ndakuenda kumba vandasvika kumba vandataura adzimai vandati ah adzimai ndiri kurwara zvandiri kurwara ini handisi kunzwa zvakanaka zvikanzi ah alright manje tafonera mukoma ndikatafonera uko ndikati mire tinzwe result e, tapedza peda nezuro manje ndakuita senge ndakuto ndakabva ndichitoti ah mwana wangu handi tinoita se tinombotandara zvedu ndichiti tinongodzidzisa kuraura vandatinga kuenda kudhamu tasvika kudhamu kuye kuye ndata senge ndanga ndakatanga kuita senge ndakurasika njere so ndega ndaitozvinzwa kuti zvandiri kutaura ndinokanga ndaikanganwa zvandinoda ita sei zvandoda kutaura ndichidaiwo ndiri kukanganwa zvandoda kutaura ndichiti ndikitotaura naadzimai pandakazosunga ndakuenda kudhamu ndichisvika kuna adzimai vangu ndakasvika ndisisagone kutaura kutaura chako chekudedzera kuti ndidedzere munhu ari padhuze neni ndandisisatogone ndidedzere munhu ndasingagone kutaura chako ndasiri kunyatsogona ndaita senge ndakabatwa papa pachest apa ndakavharwa mweya musoro wangu akunditema ndakaona kuti ah, adzimai ndo zviripo zvanzi ayo ndandabva pawachiti ndaenda nokutorerai muteuro pane muteuro wanga vaenda unotora achisvika pamuteuro ipapo akubvunza zvachisvika zvanzi nhai amai chii chiri kuitika kumba kwenyu ndiri kuenda kumba kwenyu kusina kumira mushe kune muprofita uyoyo vanditi ah e, zvakusina kumira mushe ah hakuna kunaka e, iwewe amai oyi muteuro munopa murume wenyu ageze uso nokuti ndiri kuona kumba kwenyu kusina kunaka pandageza uso ndopandabebenuka ndabebenuka kudaro ndopatazouya kuno kasi tisati tasvika kunoku nyaya yatinyanyondiudzira kuno inhaurwa yemheni mheni yakarova ini ndiri kusouth africa ndakazozvinzwa ndauya kupi kuno kunzi pane mheni yakarova kumba kwani kwaamai e, mheni yakarova ikoko yakarova pawaya yemagetsi saka baba ivo vakafambova vanzi yaida kurova ivo saka chazoitika nyaya iyi yakunzi inini ndini ndakada kurovesa imba yaamai vangu nemheni nekuti ndaida kuti ndiiparadze saka ndo nyaya hombe yandiunza pano ati maida kurovesa imba yaamai nemheni ndiani ndiwo amai. Ani ndakatorovesa kuti ndaida kurovesa. Ndakatorovesa. Yes. Ivo vanhu vakazvinzwa kupi? Ivo amai vangu vano muprofita. Okay. Eh, ini kunzwa kwandakaita ivo vachitaura nemuromo wavo vakuita izvo zvemamiracles. Munhu asingaone anoona, anofamba anofamba. Zvinoitwa nemaprofita mamwe ese ava ari kuti ndinozvigona. Saka vari kuti hanzi handisi kuziva hangu panyaya yekuti vakazvinzwa nani saka inini sekufunga kwanguwo ndofungira vakaprofita. Saka chamaka chii chamakaita reururaika chamakaita muchitumira mheni kumba kwamai? Ah, inini hangu pachokwadi ka handina chandakaita. E, ndosaka inini ndinoda chinhu chiri pachena because vanhu vese vakuti inini ndindakaita ndakaitisa izvozvo saka ndakudo chokwadi kuti tizive kuti chii chiri kumboitika mumhuri chii chiri kumboitika mumhuri ndakarovana nemudzimai vangu ndikarovana ndakanetsa nemunin'ina wangu mukadzi wake anosumuka day racho iroro ratanetsanero woenda kumusha kwavo wodzoka saka ini ndada clarify kuti ndinzwisise kuti pamusha apa ndakapinda pamba kungobva izvezvi ndakabva panapa ndiri right ndichingosvika pamusha ndatotanga kurwara saka ndakuda kuti ndizive zviri kuitika inini mene handisi kuda kuti inini nditaure kuti ndini ndakarovesa kana kuti handisiri ndakarovesa kasi ndinoda kuti ndizive kuti chii chakaitika nokuti inini maoko angu aya ndeachataura kuti ndakachena kana kuti handina kuchena eh, ndikunzwa mukutaura nyaya yaamai yekubotswana baba vari kuno kuzimbabwe vakarambana e, tongoti kurambana hongu vakarambana asi vachiri kugara pamba ipapo pamba pavo baba baba amai vachiri nezvinhu zvavo zviri pamusha eh. amai vane imba yavo yakavaka okay. vakavaka munin'ina wangu wane imba yavo yakaita sei yaakavaka kusaiti kasi achiri pamusha papi ipapo pababa okay. Saka chiri kukonzera pamuromo ya imba ipi yatakugara iyi saka imi tomboti iwe unowirana baba munin'ina wako anowirana namai eh. Iwe nababa vacho makambofamba here muri two kuti a ah, mwana wangu ngatiti pakarova mheni kana kuti wadzoka pakafa mwana wako e, kusafamba kuri kuita zvinhu zvako mukati meupenyu hwako kuti babaka upenyu hwangu hauna kunyatsoti twasana ngatimbobatanayo timbofamba makambozviita ah, baba wacho zvinenge vari kutoneta nazvo havasi kuzvikwanisawo newewo because ivo vari kutotione saidi ranguwo zvakaoma okay. ndiri kuona kuti munongoziva kuti zveupenyu sometimes pane zvakatoshandawo kudhara saka ini no ndiri kutoona kuti apa hatina wedu kufamba chokwadi chakanaka hatina inini ndi ndakatozama kufamba eh. mumba muri vangani tiri vatatu mumwe ari muno muharare akaroorwa muno eh. saka hamusati mamboenda here pamakaenda kubotswana peve eh. mbonogara nemukadzi wenyu mumwe wechipiri amai vainamata eh vainamata vanamata john masowe Maitenda kuti vari masa. Chokwadi. Vanga vatanga chiprofita. Vanga vatanga kudhara. Vachiita uminane. Vanga vasati. Okay. Vanga vasati. Vanga vasati. Minana hanzi. Minana yakatangira pakangoti ifei mwana wangu vangoti gare gare ndopakatanga minana. Saka imami ndojohani mazuva. Ndakatozosiyana nazvo ndaona kuti ndaneta nazvo zvandiri kuudzwa zvacho ka hapana kundiso yandiri kuita ndakangoti rega ndizvigarire pasi ndakatongoteerawo ndichiteerawo ndichinzwawo zvanenge zvitaurwawo ndichinzwawo kuti pamunenge muchifamba paye ndichinzwawo mavhidhiyo aye ndichinzwa bute rinobatsira ndoranda ndakutotembawo naro ndichitongoti pandagarawo ndichingoisawo bute ndichiita sei mumba mangu ndichiita sei ndozvandanda kutongoraramawo nazvo chokwadi Makadii vantu? Tiri pedu makadiivo. Eh, ndimi muroora ka? Eh, ndini muroora. Toziva kuti manje ka amwene nemuroora vamwe vacho tongonzwa nyaya dzekuti havaonani. Eh, haa ndizvozvo. Eh, muri kuonani? Ah, eh, havaonani but pari pamwe pokuti unongoitawo kuti umuone semwana wako asi kana waenda kunze handiti unozoratidzawo kune vanhu kuti hauite sei haumudi handimukuona saka izvi zvangu izvi zvinenge zvakanyanya chii chakanyanya toda zvaunza izvi chakuri kuti haa izvi zviye zvanyanya chii ah mashoko acho avanotaura acho akanyanya hmm. nokuti ivo vanotaura kuti handitode kana kukuona paunotsika hmm. kana pamba pangu handidi kana kukuona inini mhosva yacho manje inenge ndina kushaya kuti ah, mhosva yacho yandakanyanya kutadza ndeyei. Asi ivo vaiti havadi mukadzi wemuZimbabwe muno handiti. Asi munin'ina wemurume wangu mukadzi wake ndiwe muno muZimbabwe. Saka ndopanonetsa kuti ko saka takasiyana papi pavanoti ivo havadi inini. Vanopika ndofunga kwabhora ka hapana asingazive history yangu vanhu vekudhara vaka vanga variko muna 2011 hapana asingazive history yangu. Vaitaura mashoko vamwe vacho vakati ah zveshuwa mwana uyu ashingirira imba yake. Vamwe vangu vasingatombofungira kuti ndichasvika kana kuti pazera randiri ndiripo nezvinhu zvacho zvandaisangana nazvo nezera randanga ndiri, ndanga ndiri mwana mudiki asi ndakashingirira but still hazvisi kuramba hazvisi kupera. Saka inini zvangu zvanda ndichida hangu ndoda kuti amwene vangu vari apa nekuti ini kubvira ndaroorwa ndambobvira ndasangana navo ndakagarisana navo. Okay. Saka inini ndiri kuda kuti vagare apa vanditsanangurire kuti chii chavakandivengera ndozvandiri kuda. Hamusi kuMalawi? Handisi kuMalawi. Eh, saka zvamakavengerwa. Aiwa. Eh. Apa chimwe chinhu chakatokura chavasingandidira kuti kuti haisi nyaya yekuti anzi eh. handisi wekuMalawi. Eh. Asi patori nechinhu chiri deep deep chiri mumwoyo mavo ivo chavasingandidiri. Saka ndinoda kuti tisangane musi wavanouya takani tinobatsirwa vataure kuti chii chavakandivengera nekuti handina dhera ndakavaona kuti ndivabvunze mashoko iwayo. Aya but yanza ndikuti inini zvangu ka yava amwene itori clear kuti vaida mukadzi wekuMalawi. Ko mukadzi wamei wemunin'ina wemurume wangu. Aya vaida iye wemurume wangu kuti aendewo handi ndizvo zvavakataura. Ewa zvakanyanya. Handiti aya mhinduro yacho kungotaura zvedu senyaya but mhinduro yakawanda inenge ichizobva kwavari. Saka hamutombotaudzana? Handitotaudzana, havatondizive. Vanongondizira pafoni havandizive. Ndine 12 years ndaroorwa nemurume wangu havandizive. Asi vanoti havandidi. Dai vakandiona vakagara neni vakaona mabasa angu kuti handina kunaka vaitaura kuti handimude nekuti akaipa hunhu hwake akaita so asi havana kumbobvira vandiona. Saka pamunomboenda kumana madzibaba uko muchibatsirwa eh, vanoti dambudziko riri kubva kupi even kana vachitaura nemazita imi hamutauri zvenyu mazita vanenge vachiti dambudziko riri kubva kupi riri kuita kuti zvinhu zvisafambe mukati meupenyu hwenyu? Ah, inini pekutanga inini ndichiri kuSouth Africa ndaifunga kuti zvinhu zviri kubva kumba kwedu nekuti ininiwo kuna tete vangu vandiri kuti ndakafamba vanenge vachibatwawo kunzi vanobata bata vari kutisungira upenyu hwedu saka kugara kwese uku ndaifunga kuti chi ndiyo but izvezvi nekufamba manje ndiri kunzi zviri kubva kumba kwandakaroorwa handi muri kuona pese pandafamba zviri kungonzi kumba kwamakaroorwa zvinhu zvenyu zvese ndakangoti ndofunga pane 3 months ndakaenda kumba kwatete hanzvadzi yava ndobva anditi a ah, muroora da kuti tiende kuna profeti vanondibatsira kuchechi umbonobatsirwawo ndakangoti ndichisvika ka vakatanga kundibvunza kuti a ah, amai mune motikari motikari iye white motikari ndiri kuona haina vhiri rekusaidi reright munhu ari kutsanangura zveshuwa chokwadi chokwadi zvakanzi motikari iri kunzi haifambe nekuti yakaita sei nekuti munozogara upenyu hwakanaka muri kurambidzwa kuti mugare upenyu hwakanaka nekuti maita sei achitoporofita achitonditsanangurira zvakadaro akabva andinamatira ndichibva ipapo ndakabva ndabvunza tete ndakati tete murume uyo anoziva here nezvangu zvakanzi aiwa handizviazivi makambomuudza nezvemotikariwo chatakatenga chikorokoro chedu zvakanzi aiwa handina ndakati ndozvaanditsanangurira ndichivatsanangurira vakashamisika tete handi muri kuona saka ndopandinozobvunza kuchechi ah, zvinhu zviri kubva kupi izvi zviri kubva kumusha kwandakaroorwa handi muri kuona saka kwese kwandoenda kana kuchechi kwacho kubatsirikana hapana patiri kumbobatsirikana zvinooneka zvinenge zvikonzi ndabata chakati mopiwa munamato mogeza hazvisi kuchinja handiti muri kuona ndopandakabva ndati ah, inini kusouth africa ndaiteera hangu zvasekuru tasvo ndinozviziva kubvira panyaya yainoki ndaka ndinoiziva ndaona nyaya dzakawanda ndopandakati ah ini ndakabva kuno ndakatotaurira murume wangu ndakati tichibva kunoko taka takahodha hembe dzedu tichida kuya kuzotengesa ndakati patichabva kunoko tisati tatombotengesa zvinhu zvedu zvese toda kutanga tafamba ndoda kuenda kwasekuru tasvo moziva kuti pakango hameno zvakangoitika so zvinhu zvakangotivaraidza kuti mari yeti ispende yese ipere handi muri kuona ndopakabva vatanga kudzikira zvinhu zvese zvichidzika zvese zvichidzika ndopandakabva ndataurira murume wangu ndakati andimazviona zvandakakuudzai ndakakuudzai kuti ngatitangei tafamba tisati taita sei tisati tatengesa kana chii kana kuita sei saka patakazotanga kufunga kuti ah ngatitsvagei mari tiende takabva tatanga kana kutadza kana kubata kana mari kana sendi mari yaunongobata ndeyekubata yekuti unodya ipapo ichibva yapera. Handi muri kuona. Saka ndakatozopedzisira ndatotoona mama wangu, ah, inini zvekwasekuru Tasva handichazvitaura because ndikuti ndakatotaura kuti ndoda kuenda ikoko, ndikubva ndatoita wese zvinhu zvangu zvekuti azvitombo hatitombobata kana mari. Ndobva ndazoprofitwa futi nemunhu achinzi, ah, ini ndiri kuda kuti imimi, hanzi upenyu hwenyu huchatooma, hausati hwaoma, huchaoma zvokuti muchatambura, kana munhu wese, kana mwana achatadza kuenda kuchikoro. Saka inini manje chakanyandirwadza ka musi wavakanetsana, mashoko eyo vakamataura amwene vangu, handi muri kuona, vakamataura kuti vachatambura zvekusvika pekupedzesera. Apo ini andanozvibatwa kuchechi. Saka ndinofungira kuti chii, ndiri munhu wenyama, ndinofunga kuti chii, handi muri kuona. Saka inini hangu handina mashoko akawanda, asi ndiri kuda kungoti ivo vanenge vari apa vachipindura zvinhu zvavo, vachitaura kuti upenyu hwangu chavakandivengera, vonyatsotaura chinhu chinokuti vakandivengera kuti ndakati mukadzi wekwaMalawi nemukadzi wemuZimbabwe haana kumbosiyana. Handi mukuona, mwana wavo anga asina kuramba kuti ada kutora mukadzi wavari kuda, asi ivo dai vakanditambira semuroora, handiti? Ende uyu nandakamuudza kuti aiwa, kana ivo vachimuda unogona togona adi kugara, iye achigara kwake ndichigara kwangu, hazvina problem, handisiri ndatanga kuita vakadzi two, handiti maona? Handiti. No, pararight muroora waamwene uyo zvakare zvishuviro zvemwoyo zvinogona kuzadzikiswa, zvimwe zvinogona kusazadzikisa. Sechisuviro chekuti hai, shungu dzangu ndechekuti amwene apa, iwewe apa, haizvo zvinotoitwa nehama ka dzekumurume ikoko, ndo dzingatoita se dzingatokugarisa naye kuti ako chiko chiri kunetsa apa, zvinoti ndiani anenge ari pakati penyu ari neutral. Chatozokwanisa kuzongokubatsirawo inini kuside kwangu ndechekukuendesaiwo kuna nasekuru kuti ana sekuru, mhuri iyi, vazukuru venyu havane dambudziko rakati rakati, vangabatsirike sei? Asi toti tumafamily issues kuti haa, because tumwe twagara tungoriko. Aiwa, ndizvozvo. Asi kuna nasekuru avo tingeda kuti mubatsirwe zvinhu zviri spiritual. Aiwa, ini nangu chakawanda handina. Inini ndiri kungoda kuti kana vane chavakasunga mulife yedu vasunungure, nokuti ivo vakataura kuti havakwanisi kubatsira murume wangu kana achigara neni. Tinokwanisa kuzvitsvagira tega, tinozvishandira. Vakangosunungurawo life yedu yakachena. Aiwa, handina zvakawanda navo chete. Pamwe tinogona kuti kutaura kwemunhu akashatirwa yaasiri zvavari asiri ari kusumudza mhepo. Ah, handifungi, hameno, haye, zvinogona kuitika. Izvo tinozvisiyira kunani? Ndizvozvo. Kuna vanhu vemweya. Aiwa, ndizvozvo. Ndo vanoona kuti dambudziko riri kubva nekupi. Isu pamwe kwatinenge tichifungira pamwe hakusiriko. Unoziva kuti muupenyu ukada kubatanidza chimwe chinhu soka unogona kubatanidza tumwe tunhu ukatoona kuti ah, Robert anoroya. Ndizvozvo, ndizvozvo. Iwe usingatoziva kuti no, Robert ka anorara one hour akagara achishanda, wozomona adaidzobva kuti a anoroya uyu, haya akaropa. Aiwa, ndizvozvo. Saka because pamwe zvimwe zvinenge zvagara zviri mupfungwa medu, but sekuya kwamaita tinotsvaga nasekuru vokubatsirai, tonzwa kuti dambudziko iri riri kubva nekupi, uye zvakare nekudzivirira urwere sekutaura kwamanga muchiita kwaita murume wenyu kuti ainini chi ndakutosvika pane imwe dzimwe nguva dzekuti chi ndakutoona kuti ndakuita sei, ndakurasika pfungwa. Zvakawanda zvinozobuda ikoko, handiti ka? For these and more stories, tune in to Zim News Bit TV with Robert Tafumani. Wakasimba here muzukuru? Ndinofara sekuru. Ini ndinotamba ini. Chokwadi sekuru. Sure. Wabva kupi muzukuru wangu? Ndabva kwaBhora sekuru. PaBhora apa. Sekuru. Sabhuku ndiani zviya? Ah, nditori mutownship, ndo mandinogara. Oh. Sekuru. Alright. Uchinzi ani mutownship? Ndinonzi Mofat. Alright. Moffat. Unorarama nei kumutownship mwaBhora? Sekuru, ndiri ngobata batawo zvongoti ndechingoti ndakadedzwawo nemunhuwo, ndichingoti ndibatiwo apa, ndobatiwo apa, kane ndangowanawo ndingokurama kekungodyawo ipapo ipapo. My God. Mabhora pane muchibhawa so chandakambosvika chiwa zvemashawe shawe, vakomana vaita zveyanzi chiki. Mamakanda. Mamakanda. Sekuru. Ayo, chibhawa chacho chakanaka icho chiye. Chokwadi sekuru. Muudze Makanda kuti ndini sekuru Kanengo, andakuuya ikoko, ndoda doro remahara bhosi, mubhawa remabhora riri kupisa. Aiwa sekuru, ndomuudza sekuru. Ukasvika nasekuru Kanengo kanzi mubhawa ravo Makanda. Sekuru. Kana sekuru auya afana kumwira mumwe. Aiwa, totenda sekuru, ndomutaurira ndosvitsa. Ndomaka ini. Ndozvisa sekuru. Right, zvakanaka muzukuru. Taura tinze nyaya yako tinze muzukuru wangu. Sekuru, ndakaita dambudziko wokumba uku sekuru. Imba yekumba yangu amai vangu yakarohwa nemheni. Shame. Zvayakarohwa nemheni, saka pane kakukakavadzana kavari kuita mumba medu. Saka inini ndini ndapakati pevanhu vese. Saka imba iyoyo iri kunzi inini ndini ndakaroisa nemheni. Eh, nezvimwe zvese zviri kuitika zvacho handizive kuti zviri kufamba sei sekuru, ndosaka ndauyawo kwamuri sekuru kuti ndibatsirewo sekuru. No, ndazvinza muzukuru wangu. Iwewe vanhu vakutoti iwe ndiwo muroyi wacho. Ndindaa muroyi wacho sekuru, chokwadi ichocho. Chiripoka mushonga uroyi kayo. Ah, sekuru zvamuri kuona kudai so kuti handitozive kana chinonzi kana mudzi chaiyo, ndinongoziva kuti munhu akanditaura kuti ndoda muzino sevamwe unongochiudzwawo nevamwe kasi kuti ndiwane mushonga wekuti ndinzi ndikuvadze mumwe munhu sekuru apo ndinotochitaura nemheni iri kupi? Itori pabhora ipapo. Bhora zvaitika rini? Zvakaitika tichibva kuSouth Africa tatouya kuno kundi February. Eh, sekuru. Imba yakarwa imba nemheni kara. Eh, sekuru. Alright. Eh, so takuchita takuchita go back center vese vauye. Ah, sekuru kana makatodaro sekuru nemachenesa. Tobva tachitanga manje toona kuti mhosva inani, mudzo mhosva ndiani. Chokwadi sekuru. Eh, navari kuBotswanawo. Eh, ngavauye. Totenda sekuru. Ehe. Asi ndada amai vakunyanyanya. Sekuru, kuuya kwavo sekuru, inini hangu handisida kunyebera kana pamberi paMwari sekuru. Inini naivo hatitaudzani. Aiwa, aiwa, hakusi kutadza kunya kuna basa, ndandoda amai vako. Mauri achaita ini ndini ndinomaziva. Totenda sekuru. Eh. Totenda sekuru. Hakuna asinga, hapana zviti handiuye. Totenda Munhu sekuru. wese atouya pano, topedza nyaya, tochenesa, zvinhu zvofamba zvakanaka, vanhu vorarama zvakanaka. Totenda. Zvisina noise mukati, zvisina kana kumbunyikidziwa, zvinhu zvofamba zvakanaka. Totenda sekuru. Handiitika. Totenda. Zvakanaka imuzukuru wangu. Sekuru, ndaitawo dambudziko pamba, handisi kunyatsogara kana hope chaidzo handisi kurara zvakanaka. Ndinokubatsira zvichipera. Totenda sekuru. Ndatenda hangu. Totenda. Sekuru, ndaanda kubvunza kuti zviri kuitwa nhasi here kana kuti Nhasi. Sato. Eh, muchingopedza ipapo makutopinda muno makutoita basa racho. Totenda sekuru.